Vamwe voti nyika yeZimbabwe yotorwa zvinyararire. Vamwe voti aiwa poor management nekusafunga ndo zviri kunyanyira mugovernment yaED Mnangagwa. Pane nhau yashamisa vanhu vachiona flag yekuChina aiwa yakaflagiwa pa the new parliament. Sana pinda mashuka nomuda nyongo muzara nazo kuti subscribe like or turn on the bell icon. Tichipinda panapa upunyona nyora chiti. When a man from a distant village comes and builds a home for your family because your father is a drunk who spends his money on alcohol and women, that man from the distant village has the right to put his picture in the home he has built for the otherwise useless man. The Chinese did exactly that in Zimbabwe and I don't blame them. Panapa tikuna kuti zviri kunzi nhau iri kunetsa panapa inhau yekuti China yake yakavakira Zimbabwe this new parliament ndobva yaflag yayo. Panapa upo uchikuona ari kuyachivaseka chiti aiwa kana murume anongodhakwa kana pakauya vamwe baba vakauya vakavakira vanhu vavo imba ane right yekuisa picture yake mumba kana portrait yake mumba pasina kana munhu anomumisa. Ndo zvakaitwa neChina. Zvatakuona kuti China inenge yatova ne a part of control kana kuti yatova ne a portion yecontrol yava kutoita nyika yeZimbabwe kuti vakakudza kuti ite zvakati makukwanisa kutoita vaudza kuti izvi musaita munotoregera. Ndo zvatiri kuona panapa zvari kuyachiudza panapa achiti aiwa zvakafanana noda kuti utungamiri government yemunyika yeZimbabwe haibetseri hapana zvainoita. Ndo zvari kuyataura mashoko ekuti this government iri kufananidzwa ne drunkard father. Ndo zvari kuya panapa achiti aiwa hakuna government yakadai so hatisina power munyika yedu nyika yeZimbabwe. Chimotodzera mafundo enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi tichiona flag yeChina ichiflagiwa pa the parliament the main parliament iri kutoshandiswa for the upcoming Sabc summit. Pinda comment section medu mudzi mafundo enyu musangano subscribe like and turn on the